Hutano hwepfungwa chikamu 4. Hutano hwepfungwa hupfumi. Mubvunzo: muri kuhushandira here hupfumi uhu? Makadini wehama. Ndinoitwa Coach Fran, ndiri mbuya, ndiri amai, ndiri muzvare Mandeya, ndiri mai Chuma, ndiri chipangamazano kansela uye ndiri coach wehutano hwepfungwa. Ndinoshanda nemadzimai kuti wakwanise kutarisana nematambudziko eupenyu, wagokunda wagare upenyu hunovafadza chero zvakaoma sei. Kune vanoda kuziva kuti zvinogoneka sei, ngatibatanei neMothers United. Kune vanoda kuziva nezvinodhaka, ngatibatanei nemubatira pamwe. Mothers United iri kubatira pamwe nemubatira pamwe. Mwedzi waGunyana, mwedzi wembira uye mwedzi wekutondera mazuva mawiri ane chekuita nehutano hwepfungwa. World Fetal Alcohol Spectrum Disorder FASD Day musi wa9 September neWorld Suicide Prevention Day musi wa10 September. Fetal Alcohol Spectrum Disorder chirwere chinobatwa nevana vana amai vanonwa doro panguva yekutakura. Vana vanogona kukuwara miri yavo, kufamba konetsa, njere dzavo kufunga konetsa, unhu hwavo hunokanganisika uye mwoyo yavo inogonawo kukanganisika. Saka tinofanira kutaura nezvekukuvadza kunoita doro vana. Ndinoziva vazhinji vanototi ndine nhumbu ndainwa skadhi zvekuti. Ngatizivei kuti zvinogona kukanganisa wana upenyu hwavo hwese. Ini ndinofarira mbira nekuti dzakandibatsira kurapika mushure mekunge ndarwara kusvika pakuda kutora upenyu hwangu. Hameno kuti imi makamborwadziwawo nekupererwa nepfungwa zvekusatoona chiedza here? Kana zvakadaro, zivai kuti hamusi mega. Mugore ra2014 ndakarwadziwa mwoyo ndikapererwa nepfungwa. Ndaida kuti pasi pandimedze nekunyara. Saka ndakatora mishonga ndikagadzirira kuinwa. Asi ndinotenda nekuti mwana wangu aive mune imwe imba ndiye wandakafunga kuti anomuka achionei ndokupepuka kwandakaita. Matambudziko eraramo, kushaya mari, mabasa nekushungurudzika mwoyo, kurohwa, kusvorwa, kunyombwa, kumbunyikidzwa kunotishungurudza kutipa kusuwa kwakapfurikidza. Asi tese tinofanira kuva nechinhu kana munhu anoita kuti tide kurarama. Tikashaya chikonzero chekurarama, tinopfuurira kunotora upenyu hwedu. Saka nhasi ndinoda kubvunza kuti imi chikonzero chenyu chekuti murarame chii? Mukachibatisisa munosimba panguva yekutambudzika. Hutano hwepfungwa hupfumi. Saka tingaita chii kuti tichengetedze hupfumi uhu? Chekutanga, semafungiro angu, kudzidza nekudzidzisika nekutsvaga rubatsiro kunana chiremba nana chipangamazano. Chepiri, kurega kunwa doro zvisina mwero uye kusatobata doro kana tiri vana amai vakazvitakura. Chetatu, kuregera kushandisa zvinodhaka. Vamwe vanhu vazhinji vanotora upenyu hwavo vanenge vakadhakwa panguva yavanozviita. Chechina, kutaura matambudziko paanouya kwete kumirira kuti aite gomo kusvikira taremerwa zvikuru. Chechishanu, kutsvaga zvipo nemikana mumatambudziko kwete kungochema nekuzvinzwira tsitsi sezvatakataura muchikamu chechitatu. Zvakawanda zvatingaite. Nhasi ndinoda kuti tizvibvunze kuti mukuchengetedza hutano hwepfungwa hunova hupfumi, nguva yedu tiri kuipedza tichiitei? Nani kupi? Kopararamo tiri kuitei kuti tione chekubata? Tingaitei chimwe tiri tega kana kuti nevamwe kuti raramo yedu ive nani? Ko tiri kuitei kubatsirana nevanoisa mutemo yehutano hwepfungwa? Wedzeraiwo zvimwe zvamunoziva nekuti ina handiziye zvese. Asi chandinoziva ndechekuti hutano hwepfungwa hupfumi. Chengetedzai hupfumi hwenyu. Mwari vakuitirei zvakanaka.